Guys, Mudiwahood is off the market atorwa nechesikana chine 25 fresh yekwani 2000 naika 2000 ama 2000 arugani moto. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Handei zakare kudishona novel narrative munonzwa manovel arikoko. Mudiwa asenda message ikumudiwa wake akati iye happy 25th birthday to my hood. May the Lord's favor overtake you and lead you for the rest of your life. It is said, he who finds a wife find a good thing and obtain favor from the Lord. I can safely say I am favored. Fact that you are so God-fearing, well-cultured, mannered, and Zimbabwean, Kathy, that won my heart. I love you, Kathy. Happy birthday. So ndonya yairipo iyi aiwa my guru vazopinda. Finally guys, tata kamirira tikati ko heavy ya budi iri kupima koti what aiwa sister vapinda heavy yezve. Okay, iyazve ini ndiri busy kutsanya nekukwesha manga nezvingaka vuno kwamu kanda bhutsu ndichiti paita mukana wemarriage imi motorora henyu zvakaoma hazvo. Okay, happy birthday kwacho ndi sister original vari kuti tati chifunga kakuti tichine chance musakanga momukoma Mudiwa maingouya muchingoti veduwe nditsvakirewo munhu vanhu vanga vatomirira vazviona vari ana my hood. It's okay my singles, we try again somewhere. Happy birthday makoti tingakuti kudini. Ladies are not happy here. They used to come to comment section in thousands and thousands, but tingagoti chiko. Vamwe vari kucalculate our age difference. Vamwe vari kuti miswa mwana mudiki uyu ndewa 2000 Mudiwa wangu anguri wapedza chikoro, but aiwa hazvichisina basa. Age is just a number. My wife material manyama ka pen goes to 99 others. Vanga vakamirira katenda ikakaka. Some of your girlfriends are going through serious heartbreaks because they thought kuti Mudiwa achatodana navo. Imagine she's going through heartbreak as we speak. Buy something iye wakwe yeye nekuti angachitofungawo kuti maybe angatopindawo apa. But anyway guys, wherever the ex-wife is, ari kunyatsoona kuti malevels adzairi ari kukwira manera. Tiri kungoti makorokota kuna Mudiwa tichizongoona kuti muchato tichadaniwa here. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like and subscribe.